Hello guys, welcome back to yet another video here at your favorite channel of your choice, Saint TV. Uncle Saint is my name and ripana pa channel yenya munofarira. So listen, if you are new, usati wa subscribe on our YouTube channel, I kindly ask you to subscribe. Subscribe but pinde wo muzana. And sezwa muri kuona kuti aiwa padhuze kupinda uchi muzana. So please subscribe. Thank you so much nekusubscribe. So ndida kuzivisa zvikuitika ma-streets ozvinezvi pane musikana ari kupisa muma-streets umu, musikana ari kuchikurubhi uko. Vamwe vari kuti hanzi akapinda mukati nemhosva yezvinodhaka. Musikana wachona ndeuyu. Ndofunga pamavidheos ramaititi muri kumuona vanhu vazhinji vari kuti anenge atotora show yemuridzi, show yamaititi kuita yake. Vamwe vari kuti hanzi nekuti musikana akanaka zvisingaite vanhu soka ma-streets muri kubvira nekuda kwemusikana uyu ari KuJeri. Ndofunga mazuva akapera mwezi wati maititi vakapiwa mutongo wavo. Vasvikawo kuchikurubhi, maititi vari kuratidza kuti vakabva vaita kuti chikurubhi kuite moto, nekuti pati yakabva yatanga maititi vachientertaina vasungwa kuchikurubhi. Pakati pekuentertaina kwaita vanhu ndo pakazoonekwa musikana unoshaya kuti maZimbabweans vanenge vaona nguva ikavidheo nekutotora ma-screenshots ende nekutotsvaga musikana wachona chanza ndakuziva zita rake, but kuri kunzi akapinda mukati nemhosva zvinodhaka, asingaziva kuti madrugs here kana kuti but haiwa anobuda mai manje. Vanhu vakawanda variratidza kuti vanenge vakutomboda nezvake mafesi kunyanya, e.g. Thomas Chizhanja. So ameno kana neniwo simbi yacho ndakuda kutomboifambirawo kumboendawo chikurubhi kumbonomuona musikana iyi. So guys, what do you think about zviri kuitika ma-streets umu, zviri kuitika ma-streets? You know Zimbabwe chese chinhu i-content. Musikana yeyi kana akangwara kaari kwaari ikoko ngaatozova kuti ari kubvira ende atova content creator. Runako rwake rwatokonzeresa muma-streets umu. So I don't know kuti munofungeiwo nezvinoitwa nemaZimbabweans, neziso rakareba remaZimbabweans rekuti vanogona kuona kunyange zviri kuseri kwemba. Aiwa ndobva ndangondingouya kuzokuzivisa zviri kuitika muma-streets. So mukaona musikana uyu achitrenda zivai kuti aiwa musikana akaonekwa kuchikurubhi. Pavidheo rakaitwa kuchikurubhi, maititi vachiratidza kuti vaentertaina ma-prisoners kuchikurubhi, ndo paari kusekuleta pachona. Aiwa mirirai zvizere, ticharamba tichikuidzirai zviri kuitika ma-streets, tichikupai ma-updates ezviri kuitika muma-streets. From Uncle Saint, only Zim Uncle for now, much love.